Ndauya nawo. Kuda kudya kuinde tsuro. Hamuna netsuro imi. Hamuna mbosiya netsuro. Aiwe. Umirire. Idya. Mai venyu this time vanombotumira shuga yakawanda, hapana shuga yetii. Kombambai. Ndopedza izvo. Pazimbabwe idzi dzakabva kumusha kwangu. Musambonyanya kudzitsvokesera maziso. Dzakabva kumusha kwangu idzi. Musamboda kunyanya kutsvukisa henyu maziso. Idyai muti kachi kachi munotamba. Uye wana gumbeze ndabudisa here? Riri panze apo. Uri wache. Gumbeze rako unoona tsvina iroro. Zera renyama kuti ndikuzviwachira. Eh? Kuvata? Zera rako iri. Izvezvi ukanzi handikuroora unoramba. Unenge uchigona here basa racho? Irumbwa rwenyu ndicharurova. Ndichagurova rumbwa rwenyu. Bvisa. Ndiri kana ndichidya. Rikubvise panapa iwe. Iwe rikubvise panapa iwe. Handiti kana ndichidya ndichisemeswe. Handidi. Vatana ndari kupisa. Ndobhowa iwe. Imi itai kachi kachi musaita kunge muri kudya zvinhu zvinoshamisira ipapa. Iwe unowacha gumbeze renyu. Gumbeze kukonona kudaro rinenge kuchifuri richifugwa nemukadzi mukuru anenge iwe. Kuremadzwa zvisina basa. Ende vabereki venyu vanokuremedzai zvekuti. Fanika iwe mai vako vakakutunidza zvekuti iwe. Vachauya ndanyatso kusquatidza kunyatsokupinza mugwara kuti squat. Handigoni kuwacha ini mai. Aizve. Handi pane machine namai. I i i iwe. Iti yatonhora. Nene. Yatonhora. Itai kachi wapedza. Waguta. Alright. Chienda notamba. Mai wako achaita video kumasikati. Ndichakugera. Motaura namai venyu makachena. Iwe wogeza kana wapedza nengekiniwe. Kana wapedza wacha gumbezi. Wogeza, mogeza geza, mobuda pa video call muchifara muchisekerera. Handiti? Mobuda muchiita sei? Muchisekerera. Ah, mainini vari right. Ah, mainini munhu ari right. Ah, mainini vanozotiita zvakati. Ah, zvakanaka kwete zvakashata. Handiti? Mainini vanozobika rice rine dovi. Ah, mainini vakatumirwa mbambaira dzakabva kumusha kwavo. Ah, dzinonaka. Ah, mainini munhu anoshanda. Ah, mainini munhu anotandira nesu. Mainini munhu anotifarira. Muchitaurawo zvakanaka kudai. Handiti? Haisi nyore kuti ndinobva kumusha kwedu inini kuti ndiyozogara nemi panapa. Handiti? Inyore here? Aiwa mainini. Haisi nyore handiti? Satendaiwo izvozvo. Faraiwo neizvozvo. Mama wenyu akafanira kuita mugere mama njo. Abudo akachena eh. Umusarudzira hembe dzakanaka. Mafa, mata, mama, musabvunza kuti munodzoka rini. Vanobva vafunga muri kunetseka, handiti? Ah, mama, imboshandai henyu mama. Aiwa tikufara, aiwa mari yamunotumira tinoiona. Aiwa machokoreti amuri kutumira tinomaona, handiti? Handiti ka? Eh. Ko mainini vakati mimi makatumirwa mari namama yekuti mundirukise musoro ndokuvarukwa musoro wacho. Hazvina mhosva. Hazvina mhosva. Next time unorukwa. Izvozvo next time wakatumira ini handichatoruki. Apa ndogona kupedza 3 months. Iwe uchirukwawo. Do you know kuti togona kutoita kunge masisters ufunge? Do you know kuti kushanda kwandoita pana hakuri kuti tiri maenemies? Unoziva izvozvo? Ini ndogona kutoita sister yako. Zvakafanana apa iwe une moyo wakanaka. Handikuona ndakatochena. Ndakarukwa musoro ndikatogadzirwa nzwara nemari yako ufunge. Handiti? Nini masanji makatora. Eh, but ndokuwirirana kwacho ka. Ndozvandiri kuti ndokuwirirana kwacho kana mama wako achifona nhasi masikati handiva kuti vachaita video call. Eh. Wochiti ah mama handisi ndanorukwa hangu hairdresser wandinofarira haapo. Vamwe vanorwadzisa handiti? Eh, next pavanozofonawo iwo vanenge vatumira imwe mari yekuti iwo unobva wangorukwa. Handiti? Eh, ndokuwirirana kwacho zvo. Ndokuwirirana kwacho. Chienda unowacha gumbezi. Alright. Ende ndakutoda imwe tea, ndanondigadzirira imwe tea. Kasika. Kasika iwe, ina uri kuona ndizvo zvandiri kutaura, ina handidi zvekunyangadzwa. Alright, mai. Ndosina handidi zvekunyangadzwa ini. Kana ndatuma munhu, ngaaende achimhanya. Alright, mai. Ah.